Then my story goes like this. I'm going to give my wife a name, Ndoti Sisi. We have been married for 5 years and hatiwane hedu stereki. We live a standard life. I'm fully employed and also my wife is fully employed. I'm suspecting that my wife is cheating. I'm someone who sometimes work away from home for weeks, hence mostly I won't be around. It all started when she started deleting chats, changing her passwords, achiramba nefoni yake. I've been seeing some chats asingaite and she will always explain zvisingatonzwisisike and ndonyarara. Sometime I was at work and ndakazongodzoka kumba ndikasvikowana machats achitaura naBoss Vake. The boss texted unani, she replied alone. He texted mune chat achiti I miss you sisi and she replied I miss you more. Zvikanzi you were looking good today and he started telling her kuti ndafamba bo kwaanga achienda. He will come back the next day. So ndaona machats aya and I asked her zvikanzi boss wangu ndotomuona senge he is my father. Why will I do such a thing of dating my father? Ndikanyarara. Then fast forward, she's furthering her studies achienda kubasa. So anoenda kuma lessons ma Saturdays. This other Saturday, she said ari kukurumidza kuenda ku school because ari kuda kuenda nekubhengi achitora mari. Then oenda ku lesson, ndikatomuperekedza ku bus stop. Ndikadzoka kumba, so we started talking hedu ndichitomuti my battery is dying, let's use text. Plus ndine hope I wanna sleep. So I called her around 11 achiti ari kukwidza ma steps kunopinda mu lesson. Inini ndakabva ndapinda mukombi kuenda mutown kunoitirwa ma lessons. I kept on asking her kuti lesson ropera nguva zvikanzi around 12 or 1. Then I started texting manje around 12 past 12 to 1. Anga akuita ma late reply. She replied late achiti let me catch up. Ndam lesson chichi ndikati bo. Around 1:45 I was by entrance yekupinda munoitirwa ma lessons. I started calling, no answer. I called for close to 2 full hours, no answer. And then after some time she texted and told me kuti I'm still mu lesson chichi. Now ndapedza ndakuenda ku saloon, from there ndoenda kubasa 2 minutes then come home. After I received the text I started calling again, she didn't pick up. I waited kusvika madoor akuvharwa panoitirwa ma lessons. Then after about 30 minutes she called zvikanzi I'm on my way home akabva akati. I tried calling back, she didn't pick up. Then ini ndakabva ndatoenda kunokwira kombi kuenda kumba. She then called ndamukombi zvikanzi uripi, ndikati kwawandisiya bandakati. And after about 5 minutes she called zvikanzi where are you? Ndaakumba huko. Wauchitoita senge you are home. Then mbva ndasvika kumba and started asking her in a nice way. And akatanga kundiita benzi because anga asiri kuziva kuti ndandiri paanoitira ma lessons. Pandakazomuudza akabva achinja explanation. Nekubhoikana nekunyeperwa ndakanzwa hasha ndikamurova too bad zvekuti akakuvara. I kept on asking her kuti wauripi usiri kudaira phone, achingoti I'm sorry, and haana kundiudza where she was because anga akunyepera manje kundipa mhosva kuti ndakuvara. I need to go to the hospital. Ndandamuti pack your stuff and leave my place. Saka ndokumbirawo kubvunza kuti ndoita sei pamunhu akadai. Ndomupekesa zvinhu zvake aende here kana kuti ndomuregerera kana kuti ndoita sei, but kumurova ndakatomurova akatokuvara chaizvo chaizvo zvekutoti izvezvi haasati atonyatsorecover. Ndoitawo sei nhai hama dzangu. Thanks kune vachabatsira.